BDD and Question Production. Yo fuck up. Yeah bo imama Africa. Naudzi chitaurwa nakaninja kabida kabena kabirida chawanda achadzidza zvakawawa ndiri DS mapanditi mafilipao makopolo engoma kuita kunge vhao top striker adziyanisi vhao khao ndiwe vanga wabva uri chituna nyangwe ukatuka gaba rinokukunda rova pamba unogona kungopunza this time takabuka vanotyisa gura mzoro makapatino gura mzoro vakangozama kutimisa gura mzoro makapatino gura mzoro ukaita sasatani ndokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa gura mzoro hakuna mama vehondo vanotenderera kuti ukagava ndokusiya uchidzengerera ukomatadza avana kumbobira wopera sisivu kuwanda mamini panika opera apura katapura tobva tangoti disappear kakalazi kumangoma atichamusiye anga anyanya kuvharisa handingamusiye akazvipoda achigaya handingamusiye time takabuka vanotyisa gura mzoro makapatino gura mzoro vakangozama kutimisa gura mzoro makapatino gura mzoro ukaita sasatani ndokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa gura mzoro unozviti mambo wehondo iyo yauya hapana maguta chamwari nzara yauya kuti ukagava unozviketa ndinokuya ukasatuka gava mhuri yako ingatambura ndiwe vanga wabva uri chituna nyangwe ukatuka gava rinokukunda rova pamba unogona kungopunza this time takabuka vanotyisa gura mzoro makapatino gura mzoro vakangozama kutimisa gura mzoro makapatino gura mzoro ukaita sasatani ndokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa gura mzoro hakuna mambo vehondo vanotenderera kuti ukagava ndokusiya uchidzengerera mukomatadza avana kumbobira wopera sisimu kuwanda mamini panika opera apura katapura tobva tangoti disappear kalazi kumangoma atichamusiye anga anyanya kuvharisa handingamusiye akazvipoda achigaya handingamusiye time takabuka vanotyisa gura mzoro makapatino gura mzoro vakangozama kutimisa gura mzoro makapatino gura mzoro ukaita sasatani ndokurandidza hell usazotuka magaba wadhakwa nemaheu vakangozama kutimisa gura mzoro